Ini ndoitwa Tsinai Ishe Happiness Shinyira ndine 26 years old. Ndakatanga kuita 2022. Svika izvezvi. Saka pamovie apa waita sani? Ndingoita ndiri Tsinai. Tadoti tidzo kuti mafungiro ako ungafunga kuti mukadzi ane nhumbu angakutorere mwana wamambo. Andione sekudaro. Asi kungoti iye hake semunhu anenge achida mwana wamambo anongoramba achizama kuti maybe anokwanisa kudi kuzotora, but handifungi kuti anganitorere mwana wamambo. Unini uchida? Nekuti mwana wamambo anotenderwa kuroora mhandara kwete munhu ane mwana kana ane nhumbu. Kune vamwe vanodzinzwa nhumbu inombopengesa zvekuti unombotadza kana kufunga, unofunga kuti chokwadi. Semaonero angu nezviri kuitika ka ndinoona senge chokwadi, nekuti nhumbu inobva yaita kuti munhu atadze kunyatsofunga, pfungwa dzake dzitonge dzemwana mudiki. Mwana wamambo akazorora Saru unoti zvina? Handizivi kuti ndingati chii, handizivi kana reaction yandingaite, asi handifungiri zvakadaro zvinoitika. Unofunga zvinogona kukurwadza? Zvinotondirwadza because inini chenjerai ndotomuda. Chero dai anga asiri mwana wamambo ndainotongomuda, handimudira kuti mwana wamambo. Iwewe sei uri kuti mukomana wako imo mudunhu muno mune vasikana vakawanda vari kumudawo? Mudunhu muno mune vasikana vari kumudawo, handisi kuzviramba. Vasikana vakawanda vari kumudawo nokuti mwana wamambo. Vasikana vakawanda vari kumudawo nokuti vari kuda kuzoitawo vana mambokadzi. Asi ini ndoti mukomana wangu nokuti ndinomuda. Chero ari mwana wamambo kana kuti asiri mwana wamambo ndinotongomuda. Hapana here zvimwe zvinhu zvaungada kuudzawo mafanziro ari kuona movie? Ndoda kungovakurudzira kuti rambai muchitisapota. Tinokutendai nekulaika, nekufollowa, nekusubscriber, nemacomments. Tinomada ese makomenti akashata neakanaka zvinotipa simba. Tinokutendai chaizvo nekuramba muchitisapota.